iyo yatopera nekuti munotenderedzwa mobvisa mari yenyu tiri kuita mhiko aba hatingoiti mhiko zvemahara wanotenderedza akutaura here mukomana wacho waakarara naye umwe wacho angazvipinduri naye ndiani umwe wakarara anozana ndemba pakuva mwana iye ndiva unofanira kuti musungise takudzwa iye ndiye baba wemwana momusungisa iye takudzwa saka dare iyo ndakuchikupirai mopa decision iyo yakadaro zvino inofamba sei kamamba yakadaro izveraisi haisisina kuti ingaita sei ngoti badziwo mukomana akarara tichapinda mairi angangotobvisei mombe ashungurudzwa akauchengeta mwana asiri wake kundozvarisa kundodii zvese mwana asiri wake ashungurudzwa tinokautone mativi ese sikuona kwangu zvanga zvichitotaurwa pakutobhadhara kuripa kwaakachengetera akaita mwana nekutoshungurudzwa nekuenda kumadna ndona sekuti zvinge zvakatoenderana nezvaifanira kunge zvichibhadharwa pakurara naye nekutoda inge asina kugona kudara anga achachengeta munhu asiri wemusha make changamire ini ndiri kuti zvakaitika iyeyo mukomana uyu ane mhosva yekurara nemwana wemunhu asina kupiwa newabereki zvese zvakanga akuita zvanga akuita zvitema zvake zvakanga amboita achazivo nei saka kufunga kwangu ngaabhadhara mombe 1 yekurara nemwana wemunhu asina kumbopiwa changamire ndinosapota kutaura naisi because nyaya yemudenga yakuitika pange nyaya yeda yemwana but kutorara kwacho kwakatoita ikoko aifanira kunge achitobhadhara mumwe chete insaba kwacho mukomana ndokuti sematongera maita asi kushora asi ndokumbira nemishe kuti muone kuti mambo unokabhekerwa zvaizva kwangu zendera ndiri zendera tokumbira kuti nedare rine rione kuti kuchengeta kwaita mukomana mimba nemwana yemunzwa kumba kusvika kuzvara kwemwana urwere hwese kusvika tasiwa kuti henyi test noti kudina rumvunza ndikuona kuti izvozvo zvakaitika zvasi mhosva yehombe ngeyekuti mukomana akarara nemwana wake ida kutariswa yekurara kwomumwe kwake mukadzi panyaya yamurikutaura mambo inini handina chekupikisa naye kuti ngatitasei nyaya yamativi ese nekuti akashungurudzwa gara nemwanasiri wake pane mhosva yekurara nemwanasiri wake kasi maybe pachiwani chedu chekuti kunesu pana wechikomana pamwe obviously pamwe titofamba tichirara nemamwe vana wakangowanda mudzimba umu tichingoparadza upenyu hwevana saka ndisingazivi wangu mhosva ndokunza ndakakanganisa ndakarara nemunhu ndazika mumusha kwavo asi pane zvavanga vakati sezvo ndakasiyana nayo nyaya yacho vanga vakati vachindidzorera ndikati handichadi kumhangara munyaya yangu so ndakuchida kuti vachindidzorere mari yangu yekubva mwedzi wakatanga kuuya muna april yekurambisa mwana wamuzukuru wavo achirwara nekusvika pakuti wazive baba wemwana chaivo chaivo. Right, tingarambe tichitenderera. Chekutanga ichokwadi kuti Steven akakanganisa ndurara nemunhu mwana wevanhu asina kuenda kundokumbira kunana tete uye kuti ndinoda kuita kuroora mukadzi. Asi tichiona nekufamba kwenguva Steven haana kuramba nhumbu yake. Zvadai yakanga iri nhumbu yake. Akanga atotora mukadzi achitoti hazveshuwa mukadzi wangu. Saka anga asina ma ill intentions kana kuti anga asina
fungidziro yakaipa, aitofunga kuti no ndine mukadzi wangu wandazviwanira kamukadzi kangu kechidiki. Asi nhau iripo pakuti musikana akakanganisa. Dai wadzimu wekwake wasina kurwa, kuramba, kuyamwa, wadzimu wakatomira kusada gonzo mumbewu. Wadzimu wakandomira number 1. Number 2, wakapa urwere, wadzimu wakandomira. Number 3, ndokuzoenda kuma DNA test, ndokuona kuti mwana haasiri mwana wake. Zvichirwa kuti tarisai, dai kuti mwana uyu tisi pasina mazuva anaya pokano yema DNA test, angadai anga achazochengeta mwana uyu upenyu hweshe. Isiri mbeu yake. Uyu musikana achitopota achienda achindota wachimuseka kuti tarisa uri kuchengeterwa mwana iwewe. Ende kazhinji pakadaro kana bonde awairi hawaimira, nekuti pamwe mwana wechipiri, wetatu, wechina aingodzoka achindoitiswa iko. Saka ane zimhosva zihombe musikana asina kutendeka. Saka isusu tikataura kuti Stephen abhadhare, hamuoni kuti dare riri kuita kuti rindokurudzira chihure. Wana kuti wandoswera wachirarwa munzira umweyo, wachiuya wachipomera kuti iwe ukazopomerwa mangwana unozoti chii? Iro dare riri kutendera kuti aiwa bhadharisai, izvo hazvina nebasa rese. Saka dare rinoona kuti Stephen nangwe akakanganisa, asi akazokanganisirwa zimhosva raizongomuparadza upenyu hwese. Pamwe ndo wanozoona wachimukira wana baba, nekuti mudzimu hausi wemumusha, wachimutema achibva afa. Zviri kuitika izvozvo. Saka dare rinodhisivisa kuti simukai muende, hapanai achandoripirwa. Iwe mangwani usangorari nevanhu vese wapuwa chenjedzo, nekuti unochengeteswa noasiri wako. Handiti wona chenjedzo iyo. Saka hapana anoripira umwe munhu chinhu ipapo. Saka tosigura kutenda.